icho queen wangu akanorova sipi yemanudhuzi akanoti mwaka achinzwa shit man damn it manudhuzi ari kunaka wangu akanotambidza maid wake akanonzwa ndachema zvangu manudhuzi ari kunaka but wangu this was ancient times kwangu kuri kudhara kwemachina so manudhuzi vanga vamawana kupi apa queen ari kunetsera chef kuti ndibikirei manudhu waiza chef akati maiwana I can do this mira ndikuratidze zvazvinoitwa kona iwo kona inini kudhara ndikanokudhishira chiplate waiza akanodhishirwa plate pakati hey, it's not even looking, it's not even giving, it's not giving. Chicha wabika, inonzokera unobika waiza. Chef akanoita tu hasha pakati alright. Mira ndikuratidza kona iwo kona inini handri chef kaini anorwa nyama yake akanoti mazai nemanudhuzi akanodaiso chinodhishira queen kanza hey odo apo perhaps apo zvizvo wabika izvozvi chef achinoita hachatirwera flower pass sai it's not like ndine mayezi ndibika and stuff ndogona kubika and stuff waiza akanorwesa manudhuzi waiza apo chicho chawabika zvina kana sauti zvinhu zvako izvi iwo wakapinda seko basa iwo queen baba anza shepa kutanga kurwa nebanga chirwera pasati rwa basa nehasha chinodaiswa rwa manudhuzi ani mavegetables dzichinosimudza daiswa zanza hasha zvizvo wabika izvi rwa mamwe manudhuzi chikanza apu zvako zvikombobika sha wakapinda sei basa wakapinda neconnection ndiano unoziva panapo wakapinda une hama here panapo mira ndikuratidza zvazvinoitwa chef pepe akanoita give up adaiwa man chati kubika ona uyabika wega waiza achisvika pazvanzora mira ndikuratidza zvazvinoitwa munhu esanga akatarisa queen baba achibata banga zvirizvo zvokuti aitotya achazvicheka akabva spicha banga wamwari ta waiza bata kaurova icho achicheka tumasini zvekuti vanhu isakanakira wanga wakamirira chikafu chachona.